Hello my lovely people, welcome to your favorite YouTube channel pano paGibbs Diary TV. Kana uri munyowani pathis channel chingosubscribe wobai the notification bell kuti kuti patinouploada zvinyowani ndiuchasangana nevidhiyo iroro. Woshare, wokomenda, wolike. Pano patinoona nenyaya dzakasiyana siyana dzinoitika munyika yedu yeZimbabwe nemastreets social media. Tisi tine nyaya dzinopisa tisingapedzi nguva. Mambo Dhuterere, aiwa makorokoto kuna Mambo Dhuterere avo vapiwa mota mbiri pamwe chete nemudzimai wavo, maFortuna Toyota plus $150,000 naSewek Nochivayo. Sezvamunoziva Mambo Dhuterere, pane manyaya dzakaitika munguva dzapfuura. Sewek Nochivayo vatozonyora iri meseji yakareba mudhadhadha vachikanzela Mambo Dhuterere. Saka iyi ndiyo chete nyaya ndaiona muzuva ranhasi, this update. Saka ndinoda kusai muchiverenga mameseji iyayo